All right. So thank you very much, guys. Thank you very much. Musunda Gore Complex do patiri nasi chirongwa chedu chinonzi Musunda Gore Live Band ndo chatiri kufamba nacho, chirongwa chatinopiwa na Sekuru Musunda Gore pachaona. Saka so nasi tiri kuti chisiso, tiri kuti nasi makuwerere tinovatenda Sekuru Musunda Gore nebasa ravari kubata, basa remhando yepamusoro. Sekuru Musunda Gore kune vasingavazivi, rega ndikuyeuchidzei. Sekuru Musunda Gore ndichiremba vanobatsira matambudziko akasiyana siyana kune munhu anenge achirwara, zvichida vabirwa, zvichida varwara, zvichida pane uda kumudza mudzimu, zvichida uda kudzosera chidhoma, zvichida uda kuita sei, everything zvaunofungidzira iwewe kuti uda kuita zvinoenderana nechivanhu, Sekuru Musunda Gore ndo kubasa kwawo. Vanokubatsira. Sekuru Musunda Gore vazhinji vanogona kutadza kuziva kuti vanowanika papi. Sekuru Musunda Gore vanowanika muZimri Park, ndo mavanowanika. Muchida kuvabata, namba ndo dziri pascreen. So ndo muridzi vechirongwa. Sekuru munhu wevanhu avafariri kugara vari wega, vanofarira kugara vachifara nevanhu. Saka pa weekend vanoita chirongwa chakaita sechino ichi chatinacho chatinoti Musunda Gore Live Band, apo pavanenge vachidainza mabhendi akasiyana siyana, vaimbi vakasiyana siyana, tichitandadzana navo uye zvakare vagari muno muchaona vari kurumbidza Sekuru Musunda Gore zvemhando yepamusoro nebasa ravari kubata rekufadza vagari vemuchaona. Kwenge kusina zvinhu zvakadaro, ndofunga nambotaura kuti munzvimbo yechaona menge musina zvinhu zvakadaro, vanhu vaitokwira mabhazi kutoenda kana kuSendinari, ndokuwainzwa kuti kune band, wotoenda kuSendinari kana kuienda kutoenda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka so thank you very much guys, tinokutendai nekuramba muinesu. Regai timboona mukoma Simon Mutambi, ndo watiri kuda kutanga nawo. Tinoda kutanga na mukoma Mutambi. Saka so mukoma Simon Mutambi muimbi ane mukurumbira, tinoziva kuti vanhu vese munowaziva. Yanzi tinoziziva munotitaura asikana, kana nesu tiri kutaura iwo ka tinoziziva munoti yeya, kana ndaigona kuimba ndo pandaizokupedzera emasports manje ipapo. Saka so tinoda kutanga isiso namukoma Simon Mutambi. Saka ndatini garai muri padhuze atori ma1. Izvozvi muri kuona vanhu vari kupinda, nditika vanhu vari kupinda, mukoma Simon Mutambi vachiuyawo vachichuna magitare awo, basa richitodini, basa richifamba zvakanaka. Saka ndati nasi mafaro guys, ma1 yayo. I wish you
Right guys. Aha, tofunga tuone mukoma Simon wapindira ka mukoma Simon Mutambi vapindira vakuchuna magitare, right? Izvo zvitakuda kunyatsa kuchivapa mukana vekuti wachinyatse kubvarura zvavo tichindotandadzana toona kuti todainza shuga ere kana kuti tindo mwana wekwangwazi mwana wamaisisiria kana kuti tokandani. Saka so thank you very much muri Zimbabwe. Hatichadi kupedza nguva kutaura kunoita kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka. Right. Regai tiwape mukana mukoma Simon Mutambi timbonzwe kuti wakatibatirei zuva ranhasi. Ndataura ndikati bhasopo inoita pungwe iyoyi mawani yayo. Icho.
Respect to Musunda Gore de Bolsa.
Santa Pedro, Jamila, Zanagari, Santa Pedro, Jamila, Zanagari, Santa Pedro,
Shekuru Musunda Gore. Ananzi ala ni Musunda Gore. Baba. Baba. Mukanya. Jose boy. Tofamani ma request ka because takawanda na sabi. Saka tofamani ma request. Ibi acho. Wena ya tangu petangu. Saka iwe petangu. Upeni wangu petangu. Saka iwe sinei. Mawanayo aiwa tinotenda mukoma Simon Mutambi tinotenda mukoma Simon Mutambi but mukoma Simon Mutambi wari kurova kudaro ndopa wabva wati dhuma nani manje wabva wati dhuma na Tindongwazi zvikanzai wakakune mfana anonzi Nenyashangwazi mfana anonzi Nenyashangwazi omanaka ane mawani rega timbomuzwa mfana saka takuti takumbomusiya na mukoma Simon Mutambi timbonzwa kuti nyaya dzacho dzinopera ze mfana anonzi Nenyashangwazi mungwarire pano kurira ana umira zvakanaka chimbomuona izvo anoita anonzi Nenyashangwazi kuripenga urikuzviona sei Hapana maswali. Hanji pak sebera bangona. Unyatopinda kwa kamera. Hanji paka we mandati kasamoja. Hanji paka we mandati. Wewe bwana. We safe. Yeah. Probably try na something. Go try this. Bata mama. Right, mofela. Mofela sasa bado kutoa. Bora tena kufanya uzi. Tena uzi. Juni ya ngozi ndindo.
Nako wafatase wabu Mama jaizo unaziona kusiona kutiko Mama chaba wakati zima musile unasangana ni mata kutiko Mama jaizo unaziona kusiona kutiko Mama chaba wakati zima musile mata kutiko Usina bora siana inavo Vano wasika zime Awasive saka siana inavo Usina bora siana inavo Vano wasika zime Awasive saka siana inavo Pasogorero sina mani. Pasogorero sina mani mo. Pasogorero fitima. One more time. Usina bora siana inavo Vano wasika zime Awasive saka siana inavo Sogoro musuna bora. Yoga peti. Bapendera lesemanya babani. Atistapeza kulitenda. Fuata. Anozipinda ngwasi. Ni mwana wake ni nyasha ngwasi. Hazi na machibaba kwa wasile ini. Aiwa. Kaptani. Alia elika toleke kwa chikoro wacho wanene. Awili na mwana kuchikoro kwa mwisho. Akumbirike kana kuti mezi dzacho mutoro ngetenge dzato hondo na hivi basi. Paringana pari pahoite panofara shikoro. Akabudidia. Tunamzoti sadara masabruku sudagoleka tiwa. Toya lidza na nyasha. Wewe ina timu kana pasofa. Yeah. Kungati chikoro chino ikonenge swali. Mwanangu anapita chikoro na ambi ya wangu kwa ndakalo kuli nani kutoka zopeni wangu maya wacho manje ndukuti wanonge mwanarimu ndukuti mwanangu nge mwanarimu window shopping chikoro kwa anenga atoreke zvake kati anenge ndiki mchana kulani ya shaba zvinoenderana tindo ariko toma msire tindo Tono wanozo.
unashindwa kuitenda. Wow.
ana produce, ana maraba, ana matisha. Ayo maina kita mazoeni. Wale wakafa itricheti. Kwa sosire kwa kavuduchi hapo. Imam nabona kuti mugadze murwa akatiza. Kwa mzotini mushando wacho. Papa Alabe, ijo zakapeza jura ho. Nasani foni razishwari ko. Afumali mama ifoni angopinda urushakifana na Clive ka. Ayo mana, patemba ijo zakapeza jura ho. Akapeza game. How that check it is a marriage no man. No friend. Oh. Kudote mwana mama icheto dorana. Post office. Sorry, Panama.
chini. Wewe jiacho wewe na maina kudanana na kafuti. Wewe jiacho feti kudanana na night race, kudanana na night life. Shagaramba na social media, shagaramba na futi pa manual. Atafuna babiriki kazi wawezi.
mawani guys. Musunda Gore live band ndo patiri swara nasi zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Sekuru Musunda Gore. Sekuru Musunda Gore Complex, Sekuru Musunda Gore ndi sekuru vanobatsira vari vachishandisa chuvanhu. Vane matambudziko akasiyana-siyana, musakanganwe guys. Mafaro atinawo pati kana mapedza matambudziko anoda kubatsirwa, matambudziko anoda kurapwa. Phone number ndo dziri pa screen ipapo, munotaura nawo. Sekuru Musunda Gore wanooneka ku Zimri Park muguta reHarare, vanokubatsirai matambudziko amuinawo. Kune vanenge vabirwa, vane wadiwa wakaenda varoda kuti vadzoke, vari kunetsana mudzimba, zvakawanda zvinoitwa naSekuru Musunda Gore. Saka sekuru wapedza zvavo kufara saizvozvi vanenge vakudare kwavo kuZimri Park, ndoko vanenge vari vakubatsira vanhu. Vazhinji vanovaziva Sekuru Musunda Gore kuti ndi sekuru wemhando yepamusoro uye vakagara pamusoro pezvimwe zviremba. Right, zvatakuita panapa takudainza isisu Samaita Express Sugar tariwinga manjokota takumbomukanda kamudariro tichivaraidzana tichienda kuti pfo icho.
kwamba borudizo ma ndati nasi tunakulaki mwandizo saka imimi tuya ground ya mwandizo ka amana ka imimi batai isi sumuna mtawa na kutantika kimewala ndio tambandizo wala kuna mtamba na baribi imimi rewa kuna ndio mireba bimanaja ndio unalala na mara wamoja ndio pasa ni mara saka tena ground ndatika iwe ubazi wale wewe uruhusi wewe right iwe uruhusi wewe ndati kuni ati unaturane nemari ndara ndatinda wene guru mutu wene yese guru guru kana mabona mbona ndo zamba itinga azio hizo sisi right asi kudu kuchaona ndizo bana baji atishuka shuka hapa ratitika sakumbuta nzimbe yacho ndizo sakumbisa nzimbe yale ndizo ba ite nzimbe chaye ndizo inenge yasuka isha kwa ndizo sanga right ndo simba ne keshi ndizo ba ndokuite shuka chaye sanga iba kubana sika muru derengu nemu koma na webesi muru kulo ziwa ne ko mama ne baba muru ziwa ne mani lo chao ni basari fame ndizo right sanga tuna jai baba pasa pinda na kwenu na 3 ndizo muru mbili wa yako dati apana kupira bondizo sipate basa tole bata ibasa tiwani gawashi tanga wauze tiwani wauze
Pasopo. Aiwa zvichirimo taifungidzira kuti pamwe baba shuga zvakadini manje zvakapera, but guys shuga tari kuinga manjokota achiri kutorova. Ndofunga maona kuti atori ma1 baba shuga vari kutorova zvemhando yepamusoro. Saka so right, aiwa tinotenda. Regai tichimboona isisu kuna
Frango Solomo timbozwa kuti Frango ari kubata sei basa, achiri kupapaidza here kuma makumbo zvichirimo here. Musunda Gore live band ndo patiri nhasi pasekuru Musunda Gore complex, right? Ndofunga muri kuona kuti herere vanhu vari kufara saka so guys, tinotenda sekuru Musunda Gore muridzi vechirongwa uye zvakare sekuru Musunda Gore vari chiremba vemhando yepamusoro vanogara vachikunzirai chirongwa chino, uye pano paTechCatch MTV mucharamba muchichiona, muchaona vaimbi vakasiyana siyana vanenge vachiita live band pano pasekuru Musunda Gore. Regai timbosira isisu Frango Solomo mudariro timbonzwa kuti ari kuti kudii.